Right. Unozati mazuva no kutendera kasunga clarity kuti kana ndanyura. So pana inotwa zinara, panapa zinara iri kubvuma kuti tinenge tanyura. Nyaya pana pari kupisa kadai. So this Zimbabwe National Road Administration Zinara is admitted to losing a staggering 74,500 to a car dealer July Motors in 2017 after making payment for vehicles that were never delivered, with the Auditor General's report revealing that the authority is still awaiting delivery of the vehicle and an additional 3,720 transfer that was also not delivered. Kuvarwa kwevenyika zinara, right? Vanenge vaorder mota dzekuti vanenge vachikuita zvinhu ndo timu rinobhadharizwa nemutero area. So vanenge vaorder zvinhu zvavo kuti atira kuti mutiwedzere kuti mota pabasa zvinhu zvifambe. You know, makampani anongotenga zvinhu zvakangosiyana siyana, but vari kunzi mota dzakanyura, hakuna chinhu chakadeliver kwavari, asi mari vanga vabhadhara. Ndo nyaya muri yeZimbabwe imwe yandiri kusangana nayo zvekare panapa pane under radio iri kubudiswa pari kunzi aiwa vari kubvumirana nazvo zvavo kuti ko kana tanyura hakuna chabuda since 2017 iko zvinezvi tiri muna 2024. Ngoweka wega uriko kuti pane makore mangani, asi hakuna chadeliver. Mari yese ikangoboenda ichingochema. Mari iyo aiwa haisi mari yavo, kuti ngati zina remari yavo unoona kupi chikazvitoro zina remari yavo. Imari yenyika yakanyura pakamwe kamunyuriro ameno kana nyika iri kuzoshoterwawo nezvimwe. Tangoti tinguva tichizisana kumwe kunenge kwakanyurira dzimwe mari muchiti why zvinhu zvisiri kufamba munyika, chichiri kunyatsoitika. Ndo zviri kuitika izvo zvekuti kune umwe munhu akavharwa mari yese iyo.